ndobvunzawo sori ndimbokubata zvishoma mbijana. So panguva iyi ndanzwa pamatsanangudza zve-leadership izvi because panguva iyi ndakazonzwa kuti futi vamunangagwa kwambenge vanga vakasungwawo futi here, vanga vatodhipotwa kudzokeserwa kuzambia here kana kuti zvanga zvafamba sei, ende masungirwo avo vakasungwa gore ripi anga ari mwana mudoko nguva iyoyo, anga asina kusungwa. Hakuna watombozvano zvamunangarwa zvine bitcoinization Kulian TV atibatike zvechobu yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV. Kana dziri nyaya dzemagamba idzi mhuri yeZimbabwe hadzisi kupera zvekumhanya. Isusu tichangoramba tichidhiliva iko zvinezvi mhuri yeZimbabwe surprise attack ndangonzi Kuliant unoziva zvinhu zvacho ka www.kuliant.com tine imwe nyaya panapa. Regai tinzwe kuti vari kuti chii vakuru vatinavo panapa. Emergency. Yes my father, matopinda pachirongwa. Yes, so muri sei tuone sei tudze nyaya tinzwe. Ngatimbotanga nezvekufomwa kwema-political parties muno muZimbabwe ishanzi Rudisha. Hanonga zvimwe zvese munoziva, ndoda kungobata kusvika ndasvika pakazokutsauka zano and so on. Yes. Chokutanga ndechekuti ma-political parties sokuzva komuneta yakatanga chinzi ANC. Iri African National Council yaitwa nemakandidates ese zvawo muZimbabwe nguva iyoyo. Vaingoti ANC 1957. Ikatungamirwa navankomo vakapinda chikoro chavo kuSouth Africa. Saka panguva iyoyo vakanga kuitwa zvematrade union vari vachisenza kurailway kubulawayo Rudisha Railways. Ndokubva vasharwa kuzoita vatungamiriri partiyo. Zviri zvokuti zvatisingatariri zvokuti toda kuti titonge nyika bodo. Zviri zvokuti ive nokuinzana pasati munhu mutema haupindi mutereti murungu, munhu mutema unobatirwa pasi, unopuwa madiri pasi, asi kuti tiinzane pave neequality. That was the initial idea iyoyo. Saka ANC yakabhanwa muna 1960. Madhesi zvanga nchanzi kuziva ati yakabhanwa muna 1960. Ndokubva vangomo vasungwa vateveri vavo vakatsara varipo. Kwakwana vamwe vainzwa naBenjamin Mulongo vanga vari very strong and so on. Haizvengo kubulawayo Harare kwanga kune vanoitawo politics vana James Ferema, vana George Nyando, wati vari madhusi nguva iyoyo. Saka pandopa vakazobatana votanga manje political party chaiyo. Nguva iyoyo nyika zhinji dzomuAfrica, especially mafrench colonies, vana Cote d'Ivoire, vana Gabon, vana Senegal, vana Cameroon, nemudhem vana Chad, vana Central African Republic, dzese idzodzo dzakapuwa independence one time neFrance. Dzakakoloniwa neFrance. Kuma-British colonies yanga yangaita independent, yanga iri Ghana chete yakapa independence 1957. Okay. Kuchiri kunjizwa? Yes, I'm listening and I'm following. Pana Kwame Nkrumah. Saka vangomo vasungwa. Pakasara pakaita imwe leader. Vakazofoma inonzi NDP, National Democratic Party. Yakatungamirwa anozani kuna Mawema. Koma nefu. Unakamona sikarate. Michael Mawema. Ndo akatungamira unobva pagutu. Ndio wakasamutungamira. Vangomo vachizosunungurwa mujere vachibva vaya vatora chinzvimbo chavo. Okay. Handimanzwisa? Yes. Then nguva iyoyo Gabriel Mugabe anga ari kuGhana ari teacher. Vakatenda vese nomukoma wangu mwana wababa mukuru paita independence Ghana paya vaida kuti vanhu vatema vakafunda
vauye vatema ticha kuGhana ikoko. Saka ndine hama yangu yapedopedi yavakatoenda vese. Saka vaMugabe vakauya kuholiday katingati zvedu livi vachibva kuGhana. Zvino ndopapa kusoka kwandakati manje nyika zhinji dzavanhu vatema dzavakutungurwa. Saka zvikanzi vaMugabe chimbotsitaurira ivo kuti imi ndi munobva kwakaita independent sombofamba sei, unoona zvisinagiza sei. Ndobva vataura zvakawanda, havai vanhu vaigona kutaura kamurume ndobva vataura zvakawanda zvikanzi mutambotyisa here, tinotoenda tese muchikepe tichifamba tese tichidya padining tese, vana vacho ndisi tinotovafundisa kuGhana ikoko wati handi mazvona. Saka vanhu vanzoona kuti munhu akubhuya vanhu zvakawanda zvetisingazivi, nezvimwe zvakawanda ndingataura nhasi zvangu bodu. Ndobva kuti kewadi kuchidenga kudzokera kuGhana uchitibatsira katoda kusungura nyika iite independent. Saka uye akatomboti apa achiti kondogodii ndokwandanchiwana kaini kamu ende zvino kuno kunongoziva ndiita politics ndotangira apapo. Kanzi no tokutsvagira mota nguva vanhu taidoneta stere inii zvino ndineni ndakupinda mu82 years old. Saka vanhu vakati tinodoneta tokudinobva vamutengera kavhidha urini kakafanana nokachitepo kakazodhurwa nako kuZambia uko. Saka ndokaaifamba nako. Saka wakabva adi aitwa organizing secretary. Right. Muna 62 NDP chibhanwa yabhanwa kudaro vakati haisi hatimiri zvatingaregere, ndobva wafoma ZAPU. ZAPU Zimbabwe African National Union. Zimbabwe African National People's Union. Apa vaingotungamira vaita saizvozvo, vangomondo vanga vari president, vice president ari Tichafa Samuel Palenyatwa unova neDzaro hospital yatinayo iyi. Chairman ari Ndavaningi Story. General secretary ari Morton Malianga. Organizing secretary vana Mugabe vanga shure chose kwakazotanga Mugabe vanga organizing secretary. Saka zvokufamba zvakadaro vachichovha vakadaro Britain yanga yakumbotorawo vanhu vakuru vevatema venyika zvazvisina kusununguka kwatisingatauririrani, vangoma vakaenda kuBritain vachinotaura kuti toda kudai. Saka vamwe manje venhanikire vezano vanotera vaya zvikanzi watitengesa wanyanya kupa maconstituency, isu toda zvokutoti tiite one man one vote izvozvi, kwete zvekuti tozodai tozombowana mamember of parliament nekuti vaida kuti kuyaite marepresentation avanhu vatema anozva kuti atisingavhoti. Ndakanzwa kudaro. Yatingatirerwi kuvhota wati tozvakanzi ati apapa hapana nguva ipapana wangati prime minister angati Edgar Whitehead. Maprime minister aobvishangasiya hangwana todhi vananhingarikiri vana ndodhi Marvin nanani kuti zvingakutorera nguva, asi taakuda kusvika kunguva yasini panga pana Edgar Whitehead. Saka muna 1963 ndokubva nhingarikire Whitehead akazobviswa noRudisha Frank Smith aitwa mupati yaWhitehead, asi vakazobuda nevamwe vaitwa wana Winston Field unova ndiwo vakazomboita prime minister pokutanga, vakazomubviswa ndonga after 1 year or so ichinzi software zvinhu toda munhu ane chivingi. Saka Smith anga ari vice president, vice prime minister kana kuti deputy prime minister, kwakusina mapresident muRudisha kwaiva namaprime minister. Ukuwo manje 1963 vamaradicals manje kana kuti tingati hatingatendi maradicals but vanga vachiona kuti vanga vachida kuti nyika yakasire kuuya vatevedzeri vake
vice chairman wake uyu akwekuti vice chairman wezapu vakanda vaningi story palenya twanga atofa akafa achinda kubulawayo vakarara kuenda kumeeting bulawayo vakati waita accident netrain saka vice chairman ndiangari ndovaningi story ndanga oita second manje kubva kuna ngomo vanyingirana navamwe vanopera vaya vana Morton Marianga vana Ningatiri vana Mugabe vana Inosingala hana vazhinji vakati no iwe toda kubvita pachinzvimbo because zvawaita hazvizvi hachichaita uchagoni kuramba uri mutungamiri wedu uye akati muri kutaura chii munopenga ini ndibve pachigaro ini kubva kwese kwandakabvawo mazoona kushata kwangu kudii kanza wakonewa watitengesa saka vaya ndokuramba vakashinga ndokuramba akashinga ndikanzi mese ndakubva naye mupati manga changu kuonai ichibuda ndakupita mupati manga vaya vakati hando zvatatakamira ndokubva vanofoma pati yavo manje yezanu manje Zimbabwe African National Union yakatonofomerwa kumba paInosingala muna August 1963 iyoyo kunanikire kuHarare ndo pakatanga ZANU ipapo paita saizvozvo ZANU structure yeZANU panga kuti Ndwani Tole yanga ari president achiteerwa naTakawira ari vice president uchibva kwaya Chitepo ari chairman kozouya Mugabe akazoita general secretary manje ndianga ari number 4 dzaka zvakadaro anti mazvoni zaita saizvozvo vaChitepo ndovanga vari first advocate vanhu vatema saka vakadanwa kuTanzania yakazoita independence 1962 ndobva vadanwa ikoko naJulius Nyerere kuti uya utimirewo kuno muno kama musina chance abata vanga vari vanhu kuti toyationera kuri ndobva Chitepo aenda kuTanzania hapano titazoti tapinda muna 1964 takurwisana mani veZAPU kungosangana ihondo ZAPU kungotota kuti munhu uite ipapo because vanofunga kuda zvakafamba sei kuti vanhu vazosungwa maleaders vakati asimisi akazopinda manje mupower muna 1963 imomo yanga yarudisha front vakatanga Winston Field uchibva kwaZia Smith asi pakatuka kudetention Simpinde anga akutonga kurudisha front saka vakati munotorwa ino muchirwisana muchidai saka muna zvamuri kuita ka tokusungai hamindi mujera asi munoenda kumadetention ukanatsa kutaura unenge akaenda kujera unenge anga ane mhosva yake iri separate vakaiswa kumadetention camp veZANU vakatanga kuiswa kunonzi Kombera pamuganhu weJombe neGokwe ndoko vakatanga kuiswa ikoko veZAPU vakaiswa straight kugona kudzingwa ndokwanga kunana Ngomo wangana vechishona vakawanda vana Chinamano vana Mutsika vakawanda papatinapo dzikiniki ZAPU pakuri nani asi kuZANU kwakawanda vechishona manje hati unopanzwa saka veZAPU vakazoiswa kuHwawa yakatanga achingova matembe avo ari matende akangoiswa voona kuti nzvimbo idoko yanga iri padhuze namaruzevha vana Ningatire vana Gokwe ava nanaZhombe vakatanga kuita nzvimbo yakasununguka imapurazi uko hakuna varungu chete saka vanhu vakabva vaiswa kuHwawa manje ndo zvinokuratidza kuti varungu ava vakaona kuti vanhu havagoni kugara vese because marivals veZANU vakaiswa kwavo veZAPU vakaiswa kwavo
saka ndoti ngati ndomeniriseni yakasungirwa maleaders edu kwete kuti munetire politics board asi kuti muri kuvana muri kupedzana understand that. Alright. So ndoda kubvunzawo sori ndimbokubata zvishoma mbijana. So panguva iyi ndanzwa pamatsanangudza zve-leadership izvi. Because panguva iyi ndakazonzwa kuti futi vamunangagwa kwambenge vanga vakasungwawo futi here. Vanga vatodhipotwa kudzokeserwa kuZambia here kana kuti zvanga zvafamba sei ende masungirwo avo vakasungwa gore ripi anga ari mwana mudoko nguva iyoyo anga asina kusungwa. Hakuna watombozvano zvamunangazwa zvamunangazwa zviri bit controversial because uye unoti ari under age wakabatana nevamwe vakuru vachiita zvesabotage. Kusabotage yaitwawo zvokupisa mabhiriji, kudhura mabhiriji namadynamite nokudini. Saka unoti vakanokwanisa kubhurowa njanji kumatsvingo kuma 1964 ikoko. Saka vadaro vakabatwa, vamwe vakuru vake vese vakanzi munofanira kuhengewa. Handiti mazviona nguva iyoyo. Saka he was under age, but apa tiri kutaura 1964 handiti. Yes. Saka vaiti munhu unenge ane 21 years uchinda mberi panguva yerudhishia unenge watova munhu wamunhu mukuru unofungwa unodini. Asi kana wari below 21 zvichidza studio. Saka tobvisa makore yake 1942 ikati kuma 1942 na yange kuma 5 akazoitwa paya pakazoitwa declaration DI anofanira kuangatwa kuma 23. Ende haasiwo unganzi wakaregerwa nesabotage yavakaita kuti wakadhura chitima. Kune vamwe vakatosungwa vakaurawa vaiva vane 98. I'm sorry, vaiva vane 19 years vadoko kwaari nguva iyoyo mabhunanga asina tsitsi. Saka we don't know kuti ilake here rakaita kana kuti chii, we don't know. But mimi sekuanalyze kwenyu mimi, what were you thinking panguva yacho paakaregererwa kudaro? Makafunga chii mimi? Ini kufunga kwangu ndofunga kuti ifabrication. Hazvina kubuda zvakadaro because kana tikatarira futi bhuku rendinaro rakare rakanyorwa kare nezvemanhingarikire manationalists avo vakuru ava vakazvarwa muna 1938. Hatinozvi mukatambuka kunza ipomandasa kana kudii unokutaurira kuti this guy is 88 years old. Hatimanzwisa ndochokwachaya sikana bhuku rakarewawo nhema ndinaro kuno vakatotaura kuti inga wakazvoka kwagorira kati inga wakazvoka kwagorira kati. Saka why changed his nhingarikire birthday by 4 years. I don't know. Saka pamwe ndo pakachinjwa makore pagore racho raifana kutongwa nditi. Nakidera akachinja makore wanga achiti 1942 ka. Iyi ndofunga yanga 1966 anga atova over nhingarikire over 23 years. Aifana kusungwa. Anga atova over 21 years. Aifana kusungwa. Alright. It's okay. Ngatidzokereni kune maleaders anandava ndinga. Unogona kuzotsvaka kana mvuda imwe kuti fact mukakwanisa kubata uya anoitwa Tafi Hemeni ane nhoroondo yakakwana, una mafakta akati wandei mudoko zvake but unenge wakaresearcha zvakati wandei. So alright, aiwa iyo tichazoibata. Ngatidzokerezve kuma-leaders ava vanga vasungwawo. Right, ma-leaders aya anhingatira asungwa kudaro vakanogariswa kuma-detention. But kana pane leader anga akaita mhosva yanga ida kuti standing aizotorwa kudetention woiswa mujere yekuti aitira kuti zvadai pachiningi chichazoda akamboita chiyokonota teakakonzera problem ndeakadi waitorwa as individual woiswa mujere. Vana mugabe akatometa mujere aichichazoti mhosva yake ndei akatomeswa usozvipe pano ndo pavasangana naEmerson makore iwawo asungwawo because Emerson akambozosungwa chete akazodhipotwa odzokera kuZambia. Ndofunga akadzoka 1972 if I'm not mistaken. Anga achimudoko asangasanya kukura ndo angada kuita kuchikoro kuZambia akaenda neni kunoti aende kuchikoro. Ndo mazotnita in fact hatina sutizwa because ndio unochitaura kuti ndakazodhipotwa ndakadai
but vanongoanalyze vanotaurawo zvavo vateni hazvinei right saka zvaita saizvozvo 1964 kusvika 1971 pasisina political party yavanhu vatema inoopodza kana kudii dzadzabhanwa saka hapana kuita imwe party futi pakangoti for the next 7 years vamwe vangoita zvavanoda yanismith akadeclare independence yake 1965 muna November ini nguva iyoyo ndanga ndatova kuma21 years muna 65 iyoyo vakaita nhingarikiro first meeting nana Harold Wilson anga aripo vakaenda kwanzi MS what kuchibrota kwakaita meeting zvikafeira vari varungu vega vakaita zvimwe meetings dzakati kuti vari varungu vega vakafeira chazosvika pavakabatana navanhu vatema vombodzokera sure pichana 1971 kwakaitwa kuita sokubatana pichana Britain iya inova ndo yaitonga nana Smith kuti todi vanhu vatema vavanda hondo yanga ichingozwa but vanhu vanga vasina kunyanya kuwanda nguva iyo vehondo vaigeta hit and run vataiti makomrades vavauya vachingeta hit and run vanga vasina kunyanya kuwanda saka ma 1971 vakanhingarikira vakatuma mumwe aitwa Arthur Bottomley auya achiona muno kuti vanhu vanogara safe on Britain what ndokubva vati hano ndokwava nombofuti ainzi period unovakapropozavo zvirongwa zvekuti vanhu vatema vazotonga tipa ndowa chiine ndobva anyora kind of constitution yake kana kuti yakanzi yavakazotendana nasimi naye naye kubritain kuti ngatuitwe referendum kwaitwa referendum iyoyo toona kuti vanhu vanoda chii asi izvi zvazvangonyorwa nei zvangonyorwa navarungu chete Rudisha Brand ndo akataurirana vakatotenderana vana Smith vakati zvakanaka tinozvida munopanzwisa apa yes right vakati no zvakanaka Sterling ndo zvatinotoda izvo saka vaona kuita saizvozvo yaunditaure kuti nauya madzishe edawa madzishe edawa anoti kunenge kuchiryiwa ndokwaanoenda kune kwakadai vanotiza kuda mutakana matinambobvunzwa kuda mutakana vakabva vaenda kusaidi dokwana vane chitupoka chavo vatungamirwa nandoweni nachirau namangwende nani there were 4 machiefs angati ndaanomirira vanhu vatema manje saka vanga vakudzidzana manje neRudisha Brand saka vakanzi constitution ndiyo iyi munozviona sei zvakadii kuti vanhu vatema vazoda zvikanzi zvakanaka nguva iyoyo vakapowa mari vakaenda kuBritain kuti vanoona kuti Britain yakadii vachikwirawo ndege for the first time nokunodyawo chikafu chakanaka saka vakauya vachiita constitution inoida yakanaka zvikuru handiti Britain manje yako yakuzoti no panofanira kuitwa referendum kuda kuti vanhu vataure zvavanoda ende for the first time ndo pakatanga kuti munhu mutema avote it was either yes or no chete vaya manational vamwe kuti vakati attention vaya nevamwe vaimbotsungwa voona kuti mhosva yake yanga isina kuti vaibuda havachadzokeri kudetention vobuda for example vaMuzenda ndomanga akabuda ndiani zvati quite a number of them navamwe vakadaro vakawanda ndobva vasangana kwaHarare kwazi kwakuda referendum ndobva vasangana kwaHarare vakabatana vese zapu nezano kuti ngati chifoma political party akutenderwa asi chimwe akati handidi kunzwa zanu kana zapu kana maita political party you can have another name saka vakasangana nguva iyoyo indanga ndakuekerawo ndati mupolitics nguva iyoyo haina nothing akaHarare for the sure asi ndokuti ndaiudzwa kuti zviro zvinoitika zvikanzi fanira kumubhuraidza vanhu nezvimwe zvakadaro zvese
kuti navamuzenda taita inda yapanozwa Fontaine mission. Alright. Saka navamuzenda vaiva kubvuma vari carpenter. Taisangana nguva nenguva inda ngandiri kwainzi kumetal work. Saka taigadzira maframes avo vachiazvitora ezvikochikari zvazvinodzinzwa nemombe ionesa mapuranga. Alright. Saka takaita ukama hwakanaka stere ita zvokutaura pamberi apo zvimwe zvakaitika. Saka zvaita saizvozvo musangano wakati waKarare namafoma members ezano nezapa vakatenderana kuti ngatiitai pati imwe chete toitumidza zita rokuti kudii, vakati inonzi ANC. Haisati ichi African National Congress, yakunzi African National Council. Okay. Hatikunopazwa right. Zvaita saizvo zvakati political party tavanayo yadini tavanayo yakanaka chose. Ngationa pakati pedu kuti utungamira ndiani. Ndo pakaita mapakatano ipapo. Ratanga zapu ende zvange zvinetire polisi nokuti kuzapu kune mumwe mandevere, kuzanu kune mumwe mashona vanetsana manje. Zvakatombotora nguva kusvika vazeya nesolution vakati aiwa ngatitsvakei munhu anga asiri so popular kuti wanga kuzanu kana kuzapu asi ari munhu unoti ungagona kutungamira. Saka nguva iyoyo kwakuna Bishop Abel Muzorewa aimanyirawo nezvamahuman rights achidi achigara achinesanawo navarungu. Fanika zvaita Desmond Tutu kuSouth Africa kwamuri. Yes. Achiya ari vocal seri. Saka akazi iwewe haufaniri kubva muHarare kudarika 30 kilometers away radius ukaibuda imomo tokusunga unongotambira muno because wada kunyirawo nezvedu zvisina kunaka. Alright. Ndivo vakakumbira kuti chiyawo uti uite president wengariki weANC. Asi teuti nezvipambi zvisvika zvasvika kana mapolitical leaders edu azobudawa panozoitwa futi congress toona kuti unokodzera ndiani, wakakodzera ndugu yake kana pakatarwa mumwe izvozvo. Saka uchifana kubata chigaro ichi akatenda. Ndobva ashara vice wake aitwa Kenan Banana. Okay. Ndokufamba zvakadaro. Saka zvadaro ikanzi iyo kunana Smith manje vakubvunzwa neBritain kuti moita referendum rini. Yona Smith wakati aiwa there is no need to kuita referendum. Madzishe anova ndiwo akagara aripo pasi chigare vanotungamira vanhu vatema vakatotenda kuti zvakanyorwa commission zvakanyorwa muPS commission zvakanaka. Saka ngatinjirei mberi takadaro there is no need to kuita referendum. Saka vana nhingarikire vana vekuBritain vakuru vacho vana Harold hachazvipapana Harold Wilson kanani kwezi Harold Wilson ndozvatanga ariko mazuva enyidiyai hachazvitwanga achitonga ndiani. But anyway prime minister waBritain navamwe vake vakati aiwa handiti imi muri kunetsana nemanationalist, hamusi kunetsana nemadzishe awa munowirirana munowirirana chada kunzwa kuvanhu vatema ivavo vanogarako kuti vari kusaidi inoda here zvinoda mazishe here pauti vanoda zvinoda manationalist. Handiti mazviona. Yes. Saka ndokubva vanhingarikira ndokubva vatenda vakati hai ngatiteera referendum yacho. Saka ndo pakatanga kukambenewa manje pakindanga ndiri paDriefontein. Ndiri paDriefontein kudaro ndakanga ndatokochwana namuzenda ava navamwe andanga munhu mukuru wangu. Saka takafoma party ngati party here ngati group rokuti tifambe tichiudza vanhu around area iyoyo. Saka kana muchizwa area yeDriefontein iri kusouth kweroad inobva kuHarare ichiinda kuMasvingo. Alright. Nguva iyoyo nzvimbo yedu yainzi Fort Victoria. Tangati under Fort Victoria asi zvinoti chirumako. Fort Victoria yaitanga palala panzi. Mvuma yanga iri muVictoria, tumanzi yese yanga iri muVictoria ndo area yacho. Saka ini kwandaizokambena manje ndaikambena kunosvika kuroad kuyo
ndichirova kubva ikoko kurodhi kunonzwa nachaka kwati pachirumanzwi ikoko ndichiinda kueast kana kunorth east yese mapurazi ese anga ari kwamabhunu amwe aidha ana chinu ana eliot ana ani ana vanzwanini vachaziva vamwe mabhunu ndichinosvika kudhuze nekwasterima and by that time ndaandine mota saka I had to go nomumwe 1 or 2 tichinokampena hatakakampena zvakaoma tichinokampena kuti zvinorevei apa mapepa taatinawo tichivataurira kuti tikadai tatengesa nyika chii close yakanyanya kutishatirita pakomisheni iyoyo yepeace commission yanga iri yokunzi munhu mutema unofanira kuzotonga at such a time when there is parity. Saka takuzonzvera parity yati tichakambokusina kuti parity yacho inomboreva chii. Ndoda kuti munenge mune equal status mune mafanana in almost everything. Totarisa yaso kuti murungu paariko zvine dzimba dzaanogara nezvaanoita. Nesi tinogara muzvidzimba zvehuswa zvakapuraswa nemagaka apachuru. Nefloor yendove kumba uko inoita inzana rini hatitonge zvenyika kana zvadai hanti mazvona ukusimisa atoganza achiti hayi yakanaka constitution munhu mutema vaingotaura zvamumapurisa vanokutaura kana mutema will never rule this country even in 1,000 years something like that because mapolitician vanokutaura vanokasa kuti pandakukanganisa here zvinozvidi vanoeda kufadza vamwe vake vaya. Saka muna 1972 zvikanzi ivhoti yapo tobva tanovhota for the first time munhu mutema kuti avhotewo ndopatakazonovhota paya tikakunda neresound no ende taatirisiri pataitaura paya hapana mapurisa yatidzimbira kana kuti maita mapurisa yauya kana yauya unotaura zvaunoda hatakune freedom chainto yadhimokirasi iyoyo taitaura kutaura chokwadi pazvimwe zvazvo zvakanaka nguva yanasimiya taitaura zvatinoda tichitukirira tichidia wanga usingasungwi kunhu wazotuka simithi sei kuti wadai andi mazvona ende simithi aiti ndofanira kugarapo because ndakazvarirwa muno hana zvazvo Britain kana South Africa zvazvo zvomuno kuti ndimbokutorera sure bichana pane yasimithi iyoyo paakadeclare independence muna November 1965 paDriefontein paDriefontein is a very big mission institution ine zvakawanda ina mahospitari maviri rimwe rinonzi sanatorium reTV rimwe rinonzi muonde regeneral sicknesses kozoitawo kwakuna matrade school kune carpentry kune tailoring kune metal work kune zveart vanoita zvekuvezaveza vayavo saka papa kune vati domestic science kana kuti home craft vaigara vasikana vakawanda tisingambeti saka simithi wadeclare independence apa tine muchiroma kaumu muna masister muna mabrother nechitendero saka masister ayawo magerman most of them isi vakaita chipista nguva yana Hitler iya nekuti varume vese vaitwa constrip patinda kuhondo vana vasikana ndokusara vazhinji vasina vakadzi saka they chose kuti ndotonoita hangu sister ndidi panongogara ndo history yetinoziva yakanyanyisa kuti masister awande kugermany nechiroma saka vakaudza vasikana vaya zvikazi no tava independent mutungamiriri wenyika uyu ndiye ndingaritire ndo muno akazvarirwa muno isimistaka zvinhu zvese zvatotinakira ende zvinoti aindependent akutonga tega achatonga nebritain watomuziva zvemupolitics unongozwa zvakanaka avacerebrata vadini isu tazvinzwa that was 1965 ndasati ndava chairman ndasina ndava chii asi ndikuedza kuti ndandine politics dzakatowo tabatana nomwe aitwa Ignatius Chuma aibva kubhekita uko tanga tiri tese kudriefontein uko taida kwasikana vaya tanovadana
usiku muhoro mavuka kune horo yakatokuna natonu kati tanzwa kuti macelebrata independence ichokwadi here chii chamwe vangototosvika ikanta independent vanga vasingatombozivi wezosikana vayangotorwa vaita stan 6 vamwe vanga vatiden below stan 6 havanga vasingazivi zvakatiwa nenguva iyoyo ikati aiwa ndokwarondedzera kuti zvinorevei zvinodini ndokubva vazhinji vaita tovanzwisisa ndokubva tadzoka hedu right saka ndangopedza kuti muzive kuti ndo imwe understanding yava nevamwe vedu ndakudzokera kuna 1972 kuyawo tahwina yeyo iyayi tahwina vhoti yokuti no zvikanzi nasimisi maramba matinonaika zvikanzi muchandoona each time I'm going to be 10 times more cruel the way I'm going to handle you ona kuti hamusi vanhu vanodi vanonzwisisa umuzori wavo on the other side akati ndozvavafunga izvozvo isu manje takubuda vanhu vana vedu vakubuda vakawanda honde ichakura zvokuti hamushi makaikwanisa takubudisa vana zvakati wandei ende for sure ndo pakatanga kubuda vana vechikoro ma1972 zvikoro zvichivharwa vanhu vana vachibuda vana vachidini and so on ini ndakazoita active ndane mota yakati kure pick up muna 1974 zvichienda kuma78 uko ndichinhandikira nokuti taitoita meeting pfungwe dzazepfungwe zichitwa navakomana tine yedu pfungwe yataita inisa chairman ndatotora vakomana chisangana nevasikana manheru oga ndikati handitati manheru oga but paselected days taipota tichisangana zvimambokoko kumanext kwananational zvonambo commission kwandaiva ikoko tichisangana tichitaura tichitaura saizvozvo saka ndo pandaikwanisa takazange tinomwe mukomana taimuti mukoma nguva iyo ainzi Simukai Magunu mazita ava vanozvipawo ndewaioperator area yedu aibva kwaChirumanzu achinosvika kuChivuku achifamba mapurazi imomo mese saka tataurirana naye zvikuru saka ini tikisangana naye aiti kana tangowana vanhu vanoda kinga iwe unokwanisa kuvatora here wotora nemoto uchinovasiya unonovasiya kuti vaende kuhondo saka ndakatanga kutora I think that was ndakazoita 1976 Mozambique yanga yatwa neindependence nguva iyoyo 1976 ndiye ndakakwanisa kuzondanda nepick up nekuti apo ndaibva nekamota katoko saka ndaibva hamene kwakuziva zvipo ndingokutaurira ndaibva panoitwa paDriefontein usiku kuma1 kuma2 ndowana vakomana kana 4 kana 5 vandienda kuwana mukomana uya ndobva paDriefontein ndopinda Maserima ndobva Maserima ndienda munonzi Magutu paGrootpoint ndobva paGutu ndokona kudai ndotarira kugwera ndienda nearea yemapurazi avanhu vatema yainzi Mutunduru ndobva imomo ndonopinda murodhi inobva kuChivui ndienda kwasadza tobva pasadza toona kuti vana vabindavo bhoerapo todarika ndosvika paDorowa Minerals ndodarika nosvika paNyazgura manje taro yemutare Harare ndobva ndaisiya vana ipapo ndodzoka manje and it was so rich kuti dai waibatwa waingote zvakutoshinga it was very risky saka ndo maitira taita uyu unonzi Augustine Chihuri wakabveta police commissioner yes ndo mazuva avaenda iwawo. I remember that because takanoita rufu yechitaita zvesimbi kugadzira zvinenge zvakadaita masimbi emabridge nezvimwe zvakada taita infact indaita course yangu ndakaita general engineering ndakazopedzana ndakubulawa yangu pandakaikira igeneral engineering ngasitanga kuti metal work but yakazopera iri general engineering saka takanetsa church anonzi Pastor Albert kuweyoko nana mondaro weduko
tichingobvapo vhiki iyoyo vhiki yepiri patakabva kunzi st albert yavharwa nei kuti makomurezi angauya zvino vachitokaona zvikoro vobva votovharisa vototwaviswadi. Saka past albert vakatorwa vese masista mabradha mafata nevanao chikoro ndopakabuda vana augustin june ndangoti kundomwondo zuva uri prominent akabuda ipapo ndokubva abuda avaindavo. And I want to tell you at this point kuti havasi vese vari kutitonga vanoti makomurezi vakainda vachida hatimozvinzwisaka. Okay, chichaitika vanhu vaiva vana vadoko chikoro chaingovharwa usingadi uchida vamwe vaitotiza vachidzoka vachipukunyuka vamwe vaingozorasika kana kutozofurwa kufa. Example vanani ngatire opa muchinguri anga adivhering akaenda ane 13 years namandichimeni vamakambozwa vanonzi mandichimeni ndovakabva saidi rokwana mutariwo. They were very young zvekuti vanotsvaka vanototi they were taken as what as this for slave sex something like that because havana zvavaita vangokwanisa kungobika sadza nei ndo vakaramba variko what vatonzwa munhu ndakaindaini ndainda kaninde 15 years ndakaona kuti zvakadai haiwa hapana zvakadaro zhinji inhema munhu wozoti wabva kwako zvotaura zvaunotaura but zvikoro zvaindaivapo ndichindaizwa kuti vanhu vanototwa sei. Chikoro vaingosvika vakomana kana 2 vane pfuti dzavo chikoro chinototovhara budai mese indai makadai votovaperekedza vachinda vese vachida vaiva usiku vamwe votiza vamwe vaitika vaitoramba vakadini vachinda kusvika vanosiyiwa pabhesi vanozotorwa nevamwe vachinda manje kumozambique. Zvikuru nguva yemozambique havakavana zvikoro vakabuda vakawanda ende vaibuda in the name of the party ichinzi yainzi ANC nokuti ANC yanga ichingabvapo nezaruka yabatana. Alright. Saka vaibuda in the name of ndongo yaibuda vanhu vakawanda isingaiti nokuti kare kwanhu vaiva vashoma vaingowanikwa apo vatatu apo chini napa vadzenge vawanda saka vakanotenwa nange pakuya paya vaiuya vari in tens of them dozens of them at a time. Ndo maitira azvaita. Saka uyo mweke tinagombawo credit muzoriwa because ndiye haidi vakabuda mupatiyo ende ndiye haitenda kuti vanhu ngavabude ngatirwise ende aiye hakuna independence inoitwa kunze kwokuti chii kwaita one man over one vote ende madetainees ose asunungurwa ndo polisi yataiva nayo. Alright, but ko muzorewa sei akazotanga kunzi vanhu vainozoshanda namuzorewa mutengesi zvainyazofamba sei chii chainyazozoitika pana muzorewa? Aiwa ndoziva zvomunzwa musocial media novasingazwi zvinhu ndanichasvikako ise long story kana wakashinga tingetoramba ndichiproud andasikapapo ozoona kuti zvinonzi muzorewa chii akamira sei akatengesa sei. Ayo continue zvenyu pamanga muri then kune imwe yana muzorewa tinozoiona kana after that because apa takwanisa 1 hour ugona kuti zvakazomira sei zvadaro. Saka takaramba takadaro kusvika before that tasvika kuma76 kwaibuda vanhu madetainees anga atobudiswa vakabudiswa muna October 1974 kwaita nhanikire imwe nhau yokumisa hondo yavaiti detained I think chifrench zvinova kuti munombomira munomboita ukama munoita fire inoitwa detained. Saka yakatangwa neSouth Africa chaiyo ivava veapartheid pane prime minister ainzi John Vorster achitiwo kwataona kuti zvinhu zvikadai zvikazosvika kwangu kunoku aona zvazvomukondosi zviudzo vanga vasitswa kuti zvikazoya kunoku zvinonetsa uye mamercenaries aitumwa mazhinji achibva kuSouth Africa achiya kuZimbabwe vava vasingadzoki vaingonourawa. Saka hama dzake dzaitwa vanhu vedu vadii saka vakatanga kutaurirana kwakazoita maFranklin State akatanga iri Tanzania neZambia neBotswana zviri nhatu idzodzo. Mozambique yanga isati yaita independent nguva iyoyo saka vakafoma chinonzi Franklin States
vakafuma, that was 1974 kwakwatora mafuta lands case. Malawi yendemwe yanga yakaindependent but mukuru wevapo yaibhanda haana kuda izvozvo achiti hazvina nebasa rese munga mukarwa mukakunda mabhumu aitotaura pamhene kuda ati wanga vaindependent ezo vanhu 10 vanokwaturwa ne10 mubhumu 1 something like that. All right. Yeah. Saka vakataurirana nanakaunda nananyerere 1974 na Seretse Khama angari Botswana yes ndokubva vati todi tingaita sei kuti zvikazaiwa inichibudisai vanhu matitenisi ese awo handiti toita conference totaurirana imiyo chafandi navo motaurirana ini South Africa tichauya pachairman toya totaurirana totsvaka neutral venue totaurira todi mungazwa mukatyarini hapana zvekuita iye zvino kana zvichidai progress hakuna chinoitika zvinhu zvinongonesa tingodzokera sure saka let's sit down and talk pega panoitwa hondo inopera nokutaurirana kana Hitler chaiyo inopera nokutaurirana vanhu zvava vasarenda but finally vozopedzera muchitaurirana vakati it's okay. Saka vakuru vakasungurwa muna October 1974 havana kumbozonzi chii chiri kuitika vakangotorwa nemahelicopter kubva madetention navo kuZambia vokunotetwa kuZambia kwavaigara ikoko kwatinogara kuna Namurungushi Hall watebadekesi vaenda ikoko. Saka vakambogara kwechinguva nongati conference vakatekuita muna December kuti vambotaurirana. Saka ndipo vakataurirana zvikanzi izvo toda kuti mubatane muite one party. Zvikanzi one party tinotova nayo tagara tine ANC but these detainees they were not eager kuti Muzorewa adi atungamire because yaona sevatorerwa iyo masimba vachiti haana kumbotambura haana kumbosungwa ndo zvaiva mungozva zvinoita munhu jealous nezvimwe zvakangodaro. Saka vakagara vakangotorera Muzorewa pasi pasi. Saka zvaita saizvozvo vanakaunda vaidawo Ngomo nakaunda vanga vano ushamwari hwavo hwakanaka chose because no Ngomo ndio uchaita president pana Nanyerere naSeretse Khama naye kaunda zvikanzi Ngomo ndio uchaita president weparty woikwa vice wake Stole general secretary woita wanga chinzani kuti Chikerema because apa panga pava manje kuZambia nika panga kwaita mapato anokwana 4 but kurudisha vaiziva 1 ANC akata 4 nokuti kwaine iyo ANC itungamirwa naMuzorewa koita ZAP yanga itungamirwa naNgomo koita ZANU yanga itungamirwa naStole koita Frolies yanga itungamirwa naChikerema antu mazvona ndodzagafo saka vese umwe nomwe aiti ndiri leader weparty yangu saka ndo zvanga vasingadi kunzwa vananyerere izvi vakataiwa itai party imwe kuti muite one party vobatana vese zvomunoita izvi hamuna komunoenda nange mukakudzoka ikoko kudisha kwacho unozotonga ndiani unozwa futi hazvibetseri unoziva sitori yenyu kuti chakasakisa kuti muite mudetention chii. Saka ndobva vakazoti ano ipati yedu yatatinayo yakabatana vane kuti pati yedu ANC vakati so right. Saka ava manje vakaramba vamwe kuti Ngomo aite leader vezanu ava vakaramba zvachose ende vava vasingadi futi kuti icho conference ndovati ndoda kurwa kusvika mubhunadi asarenda because vanhu vavana vatumwa vaya vava vakawanda they were so many kuZAPU vava vari vashoma but they were organized kuZAPU more organized than kuZANU kunenge kwaingwa nekaisi asi kwakawandiwa saka they thought kuti nenhingarikire nokuwanda kwatakaita ikoko tinokunda chete mubhunu uchadii uchasarenda kana uyu Muzenda ichiri kuno kudifondeni kwayauya aita hatichati chesharwa kuti Mulungu uchasarenda Mulungu uchasvika pakuti
ngatigare pasi titaurira zvikanzi akundindito ondeiti nehwineri zvikanzi apachena aiwe murume wanga asina kufunda but wanga neforesight yakaoma Alright. saka zvaita saizvozvo pakazoita kuti vatenderane ANC ndoyo leader ndoyava part nokuti dzakabhanwa murudhisha timiti hadi kunzwa kuti kune zanu otherwise meeting yava izosangana yanga isingaiti saka muna December manje nongamba uchatanga kana kuti pakabva train yakabva South Africa ndokubva tora madelegates erudhisha front uyu zotangana vakewo ndi wakazomucheya wakatokonocheya ndokubva train yanokumira yakakrosa Zambezi River kuVictoria Falls yakamira yakadaro tiropa ranga riri pakati perwizi ndo yanga iri conference room iyoyo. Alright. Vakabva kuZambia netimu yavo vananyerere vanakaunda but before that vakazotenda kuti chii unzanu Muzorewa achiita president weparty iyoyo akamba president vamwe vesava mamembers anobva mafinda committee members. Alright. Saka vakaenda vava nani narida wavo azimuzorewa navamwe nevake vakabva navo veANC vaita vana vangoipa kuna Gabhera wanga vice president ndi Banana paya mamwe mamembers avo masecretary general vana Gabhera vanani Tibule navamwe vakadaro mastar wanchazvinguva nguva yarebesa navamwe vavo vafana vaitwa vana Basera vamwe vaitwa vana Muguti no those members kuti aishanda tese ngoti hanguva yareba saka ndokubva vadii vachiinda kuVictoria Falls kuya saka vakanogara vakati ava vorudhisha front neSouth Africa vari kutajire reZimbabwe kuti muganhu uri pakati kachapo perwizi ava vana Nyerere nanakaunda nemanationalists edu vari tajire nhengarikiri reZambia. Conference yatanga votavhunza akati right inorudhisha front who is your leader? Kanza Ian Smith. That's also right. You mean my nationalist, who is your leader? No answer. Vakutanga kutarilana. Achose ndochokwa chichaitsaipo. Vakati achikoma bhuya musina leader, musina unotungamirira, who is your leader? Kukoniwa chaiko kukoniwa kubatwa pamazwi hapana akataura kuti kudii ndo pakatenga Nyerere manje. Akati saka ukabva kwese kune zvatataura zvese izvi hamuna kuzvinzwa mouya pano kuti hamuna leader makaita zvokudii ini kana ndabva pano hachadi kuoneka munyika mangu kuti anoti kamini nokuti anga tinokubetserai zvahamuna zvomunoziva kana akatenga Nyerere. Saka yakatobetwa postpone conference kuti itange vachiita vavadi vaita kata mavaona kwavanhu venyama hava makuda izababvunzi asi mitayaonyoka ka izababvunzi isibeta kuti todzokera zvedu kunga maona kuti havana chavanoziva vasingazivi lidhao saka mota vati vatonge nyika. Saka vakazotaurirana vakati ano Muzorewa ngachiramba ngachiita Muzorewa itongeta matenza committee member ndipo vakatozokera ndokutinotaurirana manje vataurirana paya paconference paya vakakonana hapana chakabuda ndokubva vati uyu kwake saka vachipo vanatimita vakati hazvakonana yanditi asi kuna vanhu vanenya kuuraya nhengarikire kuuraya nyika yedu yerudhisha ndivaziva kuti mese mune uyo akakashara kudai kune one kune iwe story ndo wakatanga kuita chimburenga iwe chokurwisa ndo wakatanga kuita zvokurwisa munomu ukasira hama yako yeMuzorewa tozva kuti vana vakakloza zvikoro vakadii kana mauya kurudhisha munoziva kuti anoti tiri munotongwa netirizen and tirizen depending nokuti how severe it is nogona kutongerwa makore akwanda mujere kana kuti life imprisonment or death
Yes. handiti Yeah. vamwe savo vakasununguka kuuya ndo first time manje after ma10 years or so on dzadzagara vamwe mudetention vanangomo vana Mugabe nanangala navamwe vakadaro ndo first time yavo yokudii nana Tekere yokuchiuya kuZimbabwe manje ndobva vauya kuZimbabwe nditi mazvona vauya kuZimbabwe Zimbabwe kuya vese vakajoina ANC muzoriwana story ndokubva varambirako vakatozomboenda kuTanzania ndokwavakambonogara ndazvokustora akamboenda kubeko chimwe handichazi but anyway they didn't come because vava threatened kuzi kuzi right vadzoka manje kuZimbabwe inozorudisha nguva iyo vadzoka takati vagamuchira isu muHarare vakauya takatienda kuti tikagamuchira tikanagamuchira muHarare tikafara zvikuru tikaitongana navo mugwamuzura yanzi gwanzoka kutadhiamiya rufaro isati yavapo ikafara zvisingaiti saka after a certain time yanga yakiita Mozambique yawana independence muna 75 ndokubva vezano vati aiwa kuyeyo kuMozambique uku koda kuti tiwatinde vamwe vanhu maleaders tinowanda tione kuti tingadii tione kuti tingata hondo akadii because vana vakawandisa ikoko ndokubva vasarudza Mugabe kuti ainde Mugabe akanzi chisarudzwa wondatinda naye ndokubva ataura munhu mandizvidza ndinotobva naye pamusha pamwe chete uye akataurawo mazvikonzero zvake zvekuti ainde akawanga businessman saka akamusiya ndobva vazoti Tekere saka vakazoenda naTekere naMugabe right vakabva muHarare vatora mumwe unepa waitwa Movhen Mahachi vakakwira mota yavo apa vaitanga vamboonaka nechivanhu chaizvo vangasangofamba ndokutanga vaita zvivanhu kuti mungafamba sei mungadii kune n'anga dzanga dzichiziva vachipira vachidini wati vachiita zvokuchitafodya vachiudzwa zvikanzi ano munosvika zvakanaka saka vaifamba vana Movhen Mahachi vachibuda even pamaroad block kusvika vanosvika kunonzi kuGairest range kunyanga uko ndokwakabva uyo abvuka manje Movhen Mahachi ndokubva vasiyiwa vari ikoko ndokwaigara mudhara ainzi Rekai Tangwena aiva vachinesana chaizvo namabhuru kuti vainzi nzvimbo yavanogara inofanira kupinda varungu imivhai saka vaipisirwa dzimba votiza vaenda makomo vayapomboti havatiza vainda voona vadzoka vakutovaka futi zimba several times vachidaro saka kudhinga nokubhodha kuMozambique saka vakazondokwavanosvika naMugabe vava vachizwa stori yaTangwena ndovakazomubetsera kuti vavataridze kuti vakatovaperekedza kusvika pabhodha kuti chipindai muMozambique ndo mapindiro akaita Mugabe kuningarikire kuMozambique hapano panhanikire pane zvimwe zvaakiitika ngomo akuti ini waakuti ngatitei Congress ishave leader weANC vanhu vakati aiwa tikagosha leader weANC iye leader acharipo muzorewa vokuti tikagosha leader sei ukanzaiwa uyo wakatotidza munyika igwara vakatotidza munyika ngachake leader vakati aiwa vane mutera yavo vanomboriidha kusvika iyo itazonzwa yati haachakwanisi kana kuti vanhu vati ngatishave iyeyo kwete kuti udi hagomakati kana hakuna zvakadaro tofanira kuwana leader reactive saka akamanikizira kukaitwa Congress yekuti toshava leader ndobva abvawo akatohaya treni ikabva yakati ina matokocheta avanhu pasina kana reguta yakati paravara navanhu zvikuru madzimai ndokubva wauya kugwanzurwa kuwa isu navamwe vese vanga vari
vanga vari pros zano kubva kutanga chaipo vanga vari vezano hatina kinda ndikati mhomho yese nemotofu mashoreland areas namashungu havana kinda asi matebele nduka reni yakauya ndokuita congress yavo ndokubva mukomasharwa nanzindewarida weanc. Alright. Saka ndoda kuti alright, ndoda kuti tigumire iyi panapa then to continue nepart 2 mangwana. I will remind you. Hi there, if you're watching Kulian TV, you're obviously smart. Saka uchafera nyenda uya nayo nas. Unegdiri app yeresha. Your app is here. Ndiri kutaura nezve bring your app here akadzirwa for us maZimbabwe. Wherever you are, by people who know how we like to socialize and do business. If you ever thought ikande padiri, kana uchida uchitengesa chikande padiri, kana uchichitsvagira padiri, kana usingazivi bvunza vamwe padiri. Diri is written in Shona and we have an Ndebele version coming soon. Saka mnatiitambire sendakayedu. Don't be left behind. End up a Play Store unotora Diri app yako nasi. If you're not on Android, enjoy Diri on the web at www.diri.co.za. Pindam Diri Nas.